Batire tinzwise shoko raMwari kuti kana tichinge taritenda kudai tigowana kuponeswa kwemweya yedu. Amen. Amen. Kana taponeswa mweya yedu tozogara nhaka yeupenyu husingaperi. Yes. Wakapikirwa vaya vanoda Mwari. Denga nenyika zisati zvavambwa. Yes. Haleluya. Amen. Ishoko raMwari benyu rinofanira kutendwa kwazvo kuti Jesu Kristu akauya panyika kuzofira zvivi zvedu. Yes. Amen. Yes. Shoko iroro ngaritendwe ro. Mwari vatiitire zvakanaka. Amen. Masikati anhasi ndinoonga Mwari zvikuru nokuti wanditendera kuva pano. Ndanga ndisina tariro yekuti zvidaro, nekuti ndaichita changuva ndikaona kuti hei hazvisina kumira zvakanaka, asi Mwari vaita kuti ndive pano. Amen. Amen. Chikonzero chavaita kuti ndive pano ndechekuti ndipfuurire mberi nebasa ravakandipa. Amen. Yes. Nekuda kwengoni dzavo huru dzavakandiitirawo, hazvina kubva pakuziva kana pakuchenjera kwangu, nokuti kana kuri kudzidza kwepanyika handina chandakadzidza. Amen. Amen. Handiverengwi pavanhu vakadzidza panyika pana, asi kutaura kwose kwandinoita inyasha dzaMwari. Ndo vakaona zvakafanira kuti nekushayiwa dzidzo kwangu ikoko vandiise pabasa iri randinopfuurira mberi naro nhasi. Amen. Amen. Ndichitaura nehama dzangu, zvizvarwa zvenyika yekwedu, imi maZimbabweans. Amen. Yes. Ndichibatsirwa nomweya waMwari kuti ndikuzivisei kuda kwaMwari, kuti kana maziva kuda kwaMwari maita kuda kwaMwari, Mwari agofadzwa nemi. Kana afadzwa nemi agokugarisai nhaka pakati pevakaitwa vatsvene. Haleluya. Amen. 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 Nokuti ndo chinangwa ndiro donzo raMwari rekutuma mwanakomana wake panyika. Akamutumira kuti vanhu vave neupenyu, nokuti Mwari vakanga vachiziva kwazvo kuti vanhu vakafa. Yes. Nokuti pane imwe nguva akambenga ataura navo achiti mungadya henyu miti yese iri mumunda umu, Yes. asi kana iri michero yemuti uri pakati pemunda musazoudya, Yes. nekuti nemusi wamuchaudya muchafa zviro kwazvo. Saka zvakazoitika kuti vanhu vaudzwa mashoko aya naMwari, pakazouyawo mumwe akataura mashoko akewo. Amen. Amen. Vanhu ndokumuteererazve, vakasvika pakudya muti wakanzi naMwari mukaudya muchafa. Yes. Zviro kwazvo vanhu vakafa. Haleluya. Amen. Vanhu vakafa pamweya yavo, vakasara vorarama panyama. Upenyu hwavo hwakudhitemainwa neropa, sezvinoreva bhuku yaLeviticus kuti upenyu hwenyama huri muropa, chapter 11 verse 17. Yes. Amen. Yes. Haleluya. Amen. Saka vanhu vakasara vorarama munyama, upenyu hwenyama huchichengetedzwa kana kupfudzirwa mberi neropa. Yes. Asi handicho chaiva chinangwa chaMwari chokuti vanhu vararame saizvozvo. Mwari akanga aida kuti vanhu vararame nomweya wake. Yes. Nokuti Mwari paakaumba munhu neguruva refu, Yes. akafuridzira mweya weupenyu mumhino dzake. Yes. Munhu akava mweya mupenyu. Ndo chaive chinangwa chaMwari kuti munhu ararame ari mweya mupenyu. Haleluya. Amen. Asi vanhu vakazodya muti wakanga wararambidzwa naMwari, vaudzwa pachena kuti muti uyu unouraya. Yes. Amen. Vakazonyengerwa nenyoka vakadya muti wavakaudzwa kuti unouraya. Vanhu vakafa zviro kwazvo. Yes. Vakasara voberekana nekuzadza nyika, ivo vakafa.
Haleluya. Amen. Mwari akazoona kuti vanhu vari panyika vese vakafa. Yes. Saka ndodini kuti ndivape upenyu. Ndopaakatuma mwanakomana wake akaberekwa mumwe chete oga. Yes. Kuti ani nani anotenda kwaari arege kuzofa rufu rwechipiri. Asi ave neupenyu husingaperi. Haleluya. Amen. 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 Saka nyaya yatinayo panapa kwamuri mama ndeyekuti mutende kuna Jesu kuti muwane upenyu husingaperi. Nekuti hwepanyika hunopera. Yes. Shoko raMwari Ishe Jesu achitaura kuna Mateo chapter 24. Yes. Amen. Amen. Imbozwa verse ya 33. Mwari vatibatire kwazvo. 24 Mateo verse ya 33. Inoti kudii? Inoti. Ya. Saizvozvo nemiwo kana moona izvi zvose zvoitika zvaataura kumusoro, zivai kuti wava pedyo kuti Kristu wava padyo pamukova. Yes. Amen. Amen. Yes. Zvirokwazvo ndinoti kwamuri, rudzi urwu harungatongopfuuri kusvikira izvozvi zvose zvaitika. Hallelujah. Yes. Yes. Denga nenyika zvichapfuura. Asi mashoko angu haangatongopfuuri. Hallelujah. Amen. Denga nenyika zvichapfuura. Asi mashoko aMwari haangatongopfuuri. Saka secret iripo manje andokupa. Yes. Ndekuti kana usingade kupfuura pachapfuura denga nenyika. Yes. Gamushira mashoko aMwari waachengete. Amen. Kuita kuti panozopfuura denga nenyika iwe haungapfuuri pamwe chete nazvo, nekuti unenge uine shoko raMwari rinogara nekusingaperi. Ndo richaita kuti iwe uzogara nekusingaperi. Ndo richaita kuti iwe usapfuure pamwe chete nenyika. Muapostora John anotaura zvemashoko iwaya munwadhi yaJohn yekutanga pachapter 2. Amen. Yes. First John chapter number 2. Ndoda mashoko ari pavhesi ya, is it verse 15? Verse 15. Yeah. Musadanyika kunyange nezvinhu zviri munyika. Amen. Yes. Mashoko aya anorema, haanakidze kuudza vanhu, but ndo akanyorwa kuti vanhu vazive. Haaite kuudza vanhu mashoko iwaya. Yeah. Ndotozvizivawo. Amen. Yes. Asi pakunyorerwa kwatakaitwa shoko raMwari takanyorwa kuti kana toparidza tirege kutapudza kana kuwedzera pamashoko aya. Zvino shoko rati musadanyika kunyange nezvinhu zviri munyika musazvida. Amen. Yes. Saka munyika ndo munowanikwa mari handi? Munyika ndo munowanikwa bhora. Haleluya. Munyika ndo munowanikwa vakadzi handi? Ndo munowanikwa mabusiness. Ndo munowanikwa education. Shoko rati musazvida zvinhu izvozvo. Amen. Amen. Haleluya. Yes. Yes. Kana munhu achidanyika nezvinhu zviri munyika ichi, rudo rwababa haruzi maari. chiratidzo chokuti rudo rwababa haruzi maari, rudo rwaMwari. Yes. Saka 1 John chapter 4 verse 7. Yes. Inotaura kuti Mwari rudo. Saka kana munhu achidanyika rudo rwaMwari haruzi maari. Mwari wacho ndiye rudo. Yes. Saka kana munhu achidanyika Mwari haazi maari. Saka kana maari musina Mwari munani? Muna diablos. Nekuti hakuna munhu asina waineka. Hey. Ende kunongova nevaviri chete vanowanikwa mumunhu. Okay. Amen. Asi hazvigoni kuti vawanikwe munhu panguva imwe chete. Yes. Vanowanikwa mumunhu one after another. Saka kana usina Mwari una Satani, kana usina Satani una Mwari. Ndo zvazvakaita. Saka kana uchitofamba izvozvizvi usina kutenda shoko raMwari, itoziva kuti una Satani. Zvese zvauri kuita kuti umamirwa naSatani. Amen. Uri kudhiraivhwa naSatani. Yes. Amen. Amen. Hallelujah. Yes. Yes.
nokuti zvose zviri munyika nokuti zvose zviri munyika izwa kuwanda kwazvo zvanzi zvose zvacho. Amen. Zvose zviri munyika zvinoti kuchiva kwenyama. Ndiri kunzi mukadzi akati achiona kuti muti wakanaka kudya kuchiva kwenyama. Amen. Yes. Nokuchiva kwameso. Ndiri kunzi kuna Genesis mukadzi akati achiona kuti muti unofadza meso. Yes. Kuchiva kwemeso. Zviri paizvi munyika. Chechitatu nokuzvikudza kweupenyu zvakaonekwa nemukadzi kuti muti uyu unodikanwa kungwadza munhu. Pride of life. Zvinhu zviri munyika zviri zvingani zvitatu zvakakwana izvozvo zvese. Hallelujah. Amen. Izvozvo izvi zvauraya nyika zvino izvi zvekuchiva kwenyama nekuchiva kwemeso nekuzvikudza kweupenyu John anoti zvinobva kuna Mwari. hazvibvi kuna Mwari zvinhu izvi asi zvinobva panyika. Ukaona atodana ataura chipende ataura chipende kuti zvinobva panyika. Amen. Kwanda kutodudzirwa kuti sei ati zvinobva panyika atii kana adaro. Haleluya. Amen. Mwari ngavatibatsire hama dzinodiwa. Ukanzwa zvanzi izvi zvinobva panyika unodzoka kushoko raMwari. Ezra bhuku yazvakazarwa chapter number 12 ichiti une nhamo iwe nyika nokuti mweya wakaipa wakakandirwa kwauri. Saka izvi zvinobva panyika kuna kuti zvinobva kumweya wakakandirwa pai. Mweya wakakandirwa panyika ndoupi? Ndiyo nyoka huru yekare inonzi Diablos naSatani yakarwa naMikairi navatumwa vake ikasakunda ikakandirwa pasi panyika iyo pamwe chete navatumwa vayo. Saka izvi zvinobva kunyika kuna kuti zvinobva kunyoka iyi zvinobva kumweya wakaipa zvinobva kuna Satani. Chapter 5 verse 19. Tinoziva kuti tiri vaMwari. Isu tinoziva kuti tiri vaMwari nenyika yose igere muna iyo wakaipa. Chirungu chinoti we know that we are the children of God even though the whole world is under the rule of the evil one. The whole world. Yes. Amen. Nyika yese irikutongwa nani? Evil one. Saka anokontrola economy ndiani? Evil one. Anokontrola mabasa ndiani? Evil one. Anokontrola migodhi yegoridhe ndiani? Evil one. Ndosaka akati kuna Jesu urikuona ushe hwese uri panyika. Ndakaupiwa ndinokontrola. Ndinopiwa ndinoda. Kana ukandipfugamira izvozvi ndokupa. Ndiye anokontrola. Haleluya. Ndiye ari kutonga nyika. Amen. Saka Jesu anoti ndakakusarudzai muri vane 12 kuti ndikugarisai pazvigaro muchitonga marudzi ane 12 aIsraeri. Kuya kuti Jesu kana akutonga anotonga nevarume. Satani kana achitongawo nyika anotonga nevarume. But varume vacho vaje ndevapi? Ndeve nyika. Amen. Vanonzi vatungamiri vei vanoshanda naSatani pakutonga nyika. Hallelujah. Amen. Akomana. Saka vana Johnson vari kushanda on behalf of the devil. Vana Joe Biden vari kushanda on behalf of the devil. Amen. Hallelujah. Vana Yoweri Museveni vari kutonga on behalf of the devil. Vana ED Mnangagwa vari kutonga on behalf of the devil. Ndozva zvakaita panyika. Havana option nokuti ndeve nyika. Amen. Vana Philip Nyusi vari kutonga on behalf of the devil. Vana Cyril Ramaphosa they are ruling on behalf of the devil. Amen. Because the devil is controlling the whole world. Saka United Nations inokontrolwa naSatani. World Food Program inokontrolwa naSatani. World Health Organization inokontrolwa naSatani. UNICEF inokontrolwa naSatani. Ona madonetero adzinoita. Ndinokupai zvese izvi kana mukangondinamata.
Hallelujah. Ndinokupai zvese kana mukadizvi mukangondipfugamira chete, I will give you. Yes. Because I control the whole world. Amen. That says the devil. Yes. Hallelujah. Amen. Hanzira first John. Zvinoyika Zvinonyika inopfuura nokuchiva kwayo. nekuchiva kwayo. Nyika inodini? Inopfuura. Mabuilding anopfuura. Yeah. Girlfriend house. Yes. Yes. Hallelujah. Yes. Amen. Amen. Iye inopfuura first mucho love. Hallelujah. Amen. Joina City inopfuura. Yes. Reserve Bank. Reserve Bank of Zimbabwe iyo. Yes. Yakuti kana uri pamusoro apo unoona wedza senda kuti apa pawedza. Uri pamusoro. Komana. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Akana uri pamusoro apo unoona wedza senda ka. Yeah. Chete hamuna mbokwirapo. Ini ndakakwirapo. Ini ndakakwira pamusoro pechinhu icho. Rose mawindo ese amuri kuona akaita green aya tisaka cleaner iwaya ndichisenzawo chikamba chainzi clean bright ndakambosenzawo tisaicleana mawindo ese aya mufloor number 21 yebuilding iyo ndo mune chidhori chambuya nanda chakazoiswa kwezvo hachina kutanga kuiswapo chakatanga kuiswa ndomachiro 21st floor takapinda mese takabvunguza kuti kapasi conference center iri pasa zvese apa toziva takasenza poti takacleana mawindo ese achirembera nekakeji nekunzo. Amen. Kana tapedza tokwidzwa toenda kulanji chonoburika pamusoro todzika kuenda mukati mebuilding tochidzika nemasteps. Hallelujah. Uri pamusoro apo unoona wedza center kuti iyo wedza center apo chakareba chinhu icho. Amen. Amen. Hallelujah. But zvinodii zvese zvanje kupfuura. Hey. Asi unoita kuda kwa Mwari. Asi anoita kuda kwa Mwari unogara nokusingaperi. Ukadzoka kuna John chapter 8. Yes. Unonzwa Jesu achiti kuda kwa Mwari ndiko kuti ani nani anotarira mwanakomana womunhu nokutenda kwaari arege kufa asi ave neupenyu husingaperi. Ini ndichamumutsa nezuva rokupedzisira. Ndokuda kwanu kuti vanhu vatende kunani. Saka anoita kuda kwa Mwari anogara nekusingaperi. Kuna kuti anogamuchira shoko raMwari rinogara nekusingaperi ndiye achagara nekusingaperi. Hallelujah. Amen. Mwari ngavatibatsire varume tizive kuda kwa Mwari, tiite kuda kwa Mwari. Anoita kuda kwa Mwari ndiye anogara nekusingaperi, ndiye asingazooni rufu. Yes. Amen. Kuna kuti munhu akatenda kuna Jesu afe. Mashoko ayada kutodudzirwa iwayo. Amen. Nokuti vana Peter vakatenda kapata vakafa. Amen. Paul akatenda patakadi. John akatenda patakadi. Mashoko rokuti anotenda afe. Saka zvoda kutotaurwa kuti zvanzi. Amen. Amen. Hallelujah. Yes. Hey. Zvakazaurwa chapter 21 verse number 8. Inzwa kwainzi kufa. Yeah. Mwari ngavatibatsire. Amen. Chapter 21 verse number 8. Verse 8. Yeah. Asi kana vari vanotya navasingatendi nevanyangadzi nevaurayi nemhombwe nevaroyi nevanonamata zvifananidzo nevose vanonyepa. mugove wavo uri mudziva rinopfuta nemoto nesulfa. ndirwo rufu rwechipiri. This is the second death. Yes. Saka first death ndo yakafiwa muEden. Yes. Amen. Yeah. Iyi ndo second death and this is the last death. Saka anotenda kuna Jesu haafe but this death achararama nekusingaperi. Ndo zvairehwa shoko raMwari kuna John chapter 3 verse 16. Amen. Hallelujah. Yes. Ndo second but hanzi vanotya ndo vanofa, ndo vanoenda mugehena. Anotya munhu akadi. First John chapter number 4 verse number 16.
kana kubvira pavhesi 15 tinonzwa kuti munhu anotya kubuda panze usiku izvo zvandainzwa zvaitaurwa naachiwenga. Amen. Vachiwenga vakataura nyaya yekutya kai, vati munhu unoitira wati mugaba uchitya kubuda panze usiku haugari nhaka yeupenyu husingaperi. Ndokutya kwaerewa. Verse 16. Yes. Nesu takaziva tikatenda rudo urwu Mwari rwaanarwo kwatiri. Mwari rudo unogara murudo unogara muna Mwari naMwari anogarawo maari. Rudo rwakakwaniswa matiri pachinhu ichi kuti tirege kutya nezuva rekutongwa, nekuti kana vari vanotya upenyu hwavo huri mudziva remoto. Haleluya. Kuti tirege kutya nezuva rejudgment. Tinotadza kutya nei kana tiine rudo rwakakwaniswa matiri. Amen. Haleluya. Yes. Nokuti sezvaakaita iye, nokuti sezvakaita Kristu ndizvo zvatakaitawo paiwe. Hatina kufanana nemi mhana varume. Haleluya. Sezvakaita Kristu ndozvatakaitawo panyika panapa. Iye akadini mutsvene, ime vaiva tsvene nokuti ini ndirichi mutsvene. Zvaakaita ndozvatiri, saka enge kunzi panyika pana vatsvene idema. Makatadza kururama. Amen. Haleluya. Yes. Hakuna kutya murudo. Kureva kuti hakuna kutya muna Mwari. Because Mwari chi? There is no fear in God. Yes. Amen. There is no fear in love. Yes. Asi rudo rwakakwana. Mwari akakwana. Runodzinga kutya. Anodzinga Satani. Satani ndiwo kutya. Yes. Amen. Nokuti kutya nokuti Satani anorohwa naMwari. Akarohwa pahondo kudenga. Yes. Amen. Satani anorohwa naMwari. Kutya kunorohwa nerudo. Amen. Saka nakutya kwarohwa. Isu tosara tisisina kutya. Tomira pamberi pechigaro chekutonga chaKristu. Tisina kutya. Hallelujah. Amen. Izwa mashokwa. Munhu anotya haana kukwaniswa parudo. Haana kukwaniswa muna Kristu. Kana vari vanotya, their reward is in the hell of fire. Amen. Saka isu takagamuchira Kristu, takagamuchira rudo. Nokuti shoko rinoti rudo rwaMwari rwakadurwa mumwoyo menyu nemweya mutsvene wamakapiwa. Amen. Haleluya. Ndo mashoko aKristu aya ari kuti mumwe nomwe anotenda haazofi, asi achava neupenyu usingaperi. Upenyu hwacho hwakagadzirwa vanoda Mwari. Denga nenyika zvasikwa. Saka denga nenyika zvisati zvasikwa vanhu vakanga vako. Haleluya. Chakatanga kuvako vanhu nyika nedenga zazvako. Amen. Saka nyika yakazongosikwa kuti vanhu vaiswe panyika vamborarama vaite kuda kwaMwari vari panyika. Vozobva panyika vodzokera kwavakanga vari. Amen. Chapter 20 verse 6 yazvakazarurwa. Chapter 20 verse number 6 yazvakazarurwa. Munhu unomugove pakumuka kwekutanga. Munhu ane mugove pakumuka kwekutanga akaropafadzwa uye mutsvene. Rufu rwechipiri haruna simba pamusoro paivavo. Asi vachava vaprista vaMwari nevakristu vachabata ushe pamwe chete naye makore ane 10 remazana.
Hallelujah. Amen. Those are going to Yes. we shall reign together with Christ. Christ. Amen. Yes. So we are kings. Yes. So the Bible says he is king of Kings. and the Lord of Lords. and who are kings? We are the kings. So he is our king. Yes. King of Kings. iwe. Wati wananzi king of kings ndi mambo wanachi wana ngokuwedza. Iwe. Anasose. Navuga ndi mambo wana fochinja rumbira. Aiwa. Mambo emadzi mambo. Yes. Ayo satambe ne mashoko aya. Yes. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. To mashoko a Kristo aya. Yes. Hey. Mari ngatibatsire. Sure ngatibatsirwe nemwari. Romans chapter 5 verse number 1. Kunzwa mashoko akataurwa nevarume vachiparidza Kristu. Ava vanoparidza prosperita. Yes. Havataure zvokubudira kwawana. Amen. Vakutaura zveprosperity ndovatava kuona mazuva ana. Zvina mhene kuti akarasika ndevava here kana kuti ava vatiri kuona. Nokuti paita kusiyana kwevhangeri ava vari kuparidza prosperity. Amen. Hallelujah. Romans chapter number 5 verse number 1. I want to receive your car. Yes. Peter wanted to repent Repent. and be baptized in the name of Jesus Christ for the forgiveness of your sins. Yes. Then you receive the gift of the Holy Spirit. And that Holy Spirit is a guarantee, Yes. a confirmation that you are a child of God. If you are a child of God, you are an heir to his inheritance. Hallelujah. Amen. Amen. Yes. Upo wakamira baba. Unotori mwana wa baba wako. Yes. Ende kuti unzi mwana wa baba wako azvione kupa face. Azvione kupa step yekufamba. Yes. Zvinoonekwa muropa. Yes. Saka na uine ropa rababa wako. Ndo saini yekuti uri mwana wa baba wako. Saka dzimba dzese dzakawakwa nababa wako asenza kuti heriwezi. Ndedzako. Inhaka yako yavakagadzirira. Nokuti havasi vana vanoungandzira vabereki nhaka. Asi vabereki ndo vanoungandzira vana nhaka. Zvinesu tiri vana vaMwari. Baba wedu Mwari akatigadzirira nhaka. Yes. Hey. Hallelujah. Amen. Imbodzwa kuna Peter chapter 1. 1 Peter chapter 1 usati wavhura vaRoma. 1 Peter chapter 1 verse number 3. 1 Peter chapter 1 Verse number 3. verse 3. Yes. Mwari Baba vashe wedu wedu Jesu Kristu Jesu Kristu ngatendwe nokuti nokuti akatiberekazve. Inzwa shona zveyo. Yes. Akatiberekazve. Ukanzwa mwana achiti vanhu vaya vauyazve. Yes. Kurati wambouya. Yes. Saka zvikati munhu akaberekwazve. Yes. Kurati anomboberekwa. Yes. Saka kuberekwazve. Kuberekwa patsva. Yes. Yes. Patsva. Amen. Yes. Born again. Saka Mwari ngaatendwe. Yes. Nokuti akatiberekazve. Nengoni dzake huru. Achisenzesa ngoni dzake huru. Kuti tive netariro. Takaberekerwa kuti tive netariro. Menyu. Kwete tariro. Amen. Yes. Takaberekwazve kuti tive netariro menyu. Amen. Yes. Saka unogona kuva netariro but yakafa. Yakafa. Isu takaberekwazve kuti tive netariro menyu. Izwa menyu upenyu hwayo. Inouya nokumuka kwaJesu. Tariro iyi inozova menyu kana Jesu Kristu amuka kuvakafa. Ndokuti tive netariro menyu. Saka Jesu Kristu akamuka ndotariro yedu. Yes. Because he is alive. Because he is alive forevermore. Amen. Amen. Yes. Saka na usina kuberekwazve ugona kuva netariro. Hey. Tariro yako unayo yako but yakafa. Yakafa. Amen. Amen. Izwa pazasi. Kuti tive nenhaka isingavori. Takaberekwazve kuti tive nenhaka isingaori. Nhaka isingaori chii? Unonzwa shoko raMwari Pauro achiti
Mwenzwa hii? Hey. Amen. Yes. Hallelujah. Amen. Wewe Paulo achiti David akataita kuna kwa mariparuzi wake. Yes. Akamata ruhu. Akaliko kuma babake. Akaona kuora. Asimu. Akamutwa na mariko akafa. Anakuora. Yes. Tarilo menyu. Isinga Orori. Isina mosha. Yoko Pilato achiti murumama ndi Paulo. Yes. Ndambo bunzisisa ana mosha. Amen. Tarilo isina mosha. Ana chano pomerwa. Yes. Paulo oti mupirisite wakada. Mupirisite wakada ichi naye. Ni bakuva naye. Akadi usina mosha. Yes. Amen. Amen. Nokuti wapirisite wakwalevi. Yes. Wakanga